Hey, makadiko muri Zimbabwe. Ini ndini wenyu John. Ndakazoona ini kuti mukati mekurarama vamwe vari kuchema kuti zvinhu zvadhura chingwa ichadyika. Ino ndakambozviona ndikati mubatwa wechingwa kuchipatara. Ndabata chingwa kuchipatara ndakazoona zvakare kuti haa handipererwi. Ndokubva ndakombeya kumashops ose. Ndikadzwa mwe achitichipita icho 550 vamwe achiti 330. Ndikazotita dzokorodzo zvekare yekufamba ndichiona. Ndokusangana nechimwe chainzi dhora 50. Asi ndachiona chidhora 50 ndakazenge ndobva ndachitenga ndikatikai ndimboona chakamira sei. Ndachiwana. Ndachiwana zvekare ndikati handei pane chekumwisa. Shuga yabva yanzi $10 2 kg. Ndati aiwa zvinedzi. Fambe futi sangane nejuri juice yataiti ginger beer. Kwese kumwa idrink iri. Ndobva ndatenga kapaketi kangu kamwe chete. Zvobva zvabhalanza pano tokumwa nekudya. Handii pane chekuisa pachingwa bva ndashayiwa. Ndokuzoona kuti aiwa baba vakasiya vandigadzirira majarini asingaperi. Adinotiwo makota kuya avocados aya ari panaya. Saka chirongwa chiri pano ndechekuti ndangatisa ndazvifambisa zvakare. Inizvo zvakamira sei. Saka zvakadaro regai ndimbotesta kuti ndionini zvinofamba sei. Ndichatanga ndichiruma chingwa. Ndisandaisa avocado ndichida kunzwa kuti zvinofamba sei. Nekuti achapera maavocado aya handinangwe kuzombawana. Saka regai nditange chirongwa changu ndakadai so. Kana pasina chekumisa zvinyati. Ugai ndini. Aiwa izviri kuendera nezvi. Ugaini kuzosangana nemaavha acho panguva inotevera.